Right, iko zvezvi tinoona kuti waane gumbo rimwe chete. Zvine zvazvakukanganisa here muupenyu hwako? Takatarisa mararamiro awaita kudhara uchine makumbo akakwana. Zviripo because ndichine makumbo akakwana ndirikwanisawo kuita mabasa ese pasina randoti raridi handirikwanisi. Iko zvinezvi nyange ukafunga kuti hauna mari asi pane piece inoda kuitiwa, hapana angambotambira kuti nyange muwachire kana kuti uite sei wakaita ndakaita sezvandiri ko zvinezvi. But semunhu akangotambira zviripo hazvo, uyu kana ndakutongoitawo ndichijaira zviripo, ndakutongoita ndichikangamwawo futi zvandaiva kumashure, ndakutongoshanda nezviripo iko zvinezvi. Right, da kuti kuda pane mumwe munhu atanga kuona vhidhiyo ine kari kekutanga, tirangoti ungosamaraidze zvishomanana makuriro awakaita nekuzosvika pakudamburwa gumbo. Unenge uchingotipawo uchingotaura zvakakosha chete. Alright. Ndakakura ndichichengetwa nagogo, mai vakafa ndiri mudiki ndine 9 months, ndanga ndisingatombovasiye. Ndobva ndazonoroorwawo 2019. Ndiri kwandakaroorwa ikoko ndo pandakasangana nedambudziko regumbo. Kubva 2019 kusvika 2023 ndakazvienda kumusha, kudzoka kumusha kuna gogo. Unoda kuti kudii kune vese vakakontributa kuzosvika kuti iwewe pore pauri nhasi? Ndinoda kuvatenda neruro rwavakaita because panguva yacho panga pakaoma zvoti dai nhasi ndisipo kana vanga vasinawo kundibatsirawo. Saka ndinoti Mwari ngaavakomborere, varambe vane mwoyo wakadaro, vagokwanisawo kuitirawo vamwe vachawirwawo nedambudziko rakaita serandakawirwa naro. Tiramboti tidzokere kumashoma zvishomanana. Gumbo rako iri wakambozamawo here kana kuenda kumaprofita kana kun'anga kunotsvaga rubatsiro? Ndakafamba kwakawandisa chaiko, ndakafamba kwakawandisa svika ndangotone town kufamba ndangoona kuti chirege ndingotoita zvacho zviri kunzi ndozvinoita kuti ripore. Pane zvazvakukanganisa here? Wakatarisa kudhara pengo uchine makumbo 2 naiko zvinezvi waane gumbo 1. Zviripo zvakanganisika because izvezvizvi ndiri munhu kuti hauchakwanisiwo kuti unoshanda uchiti ukada kutsvaga piecework even kuchera mvura kana kuita sei, uye hapana nyange ukada kuwachira munhu zvoti unokwanisa kuwacha wakagara, hapana angakunzwa achitarisa zvaunenge uri. Saka ndo pandoona pane musiyano ipapo because zvinhu zvangooma kuti unonyatsofunga kuti saka mwana wandinaye ndomuchengeta sei pamwe chete nagogo vese vaya vamaiona pamavhidhiyo angu andaibuda nawo vakatotarisirawo kwandiri. So zvinhu zve zvakangooma kuti unenge uchishaura kuti wozviita sei. Wakanzwa sei pawakanzwa iyo kuchinzi mangwana ndo patiri kunobvisa gumbo iri kuti uwe upore? Patime yandakazonodimburwa inini ndega ndazvipira, but kumashure uku pakambotaurwa zvekudimburwa ndaitotya ndichitoona kunge ndokuguma kweupenyu. But 2024 apo pandakazonodimburwa ndega ndatonzwa kuti mangwana acho anonoka because ndarwadziwa chaiko. Kuiko zvinezvi wakatarisira kuna kuti uchafungidza kuti iwe uchararama nenzira ipi? Iko zvinezvi ndiri kungotarisira kuti ndikawana chinhu zvokutengesa ndakagara zvinokwanisa kuti zvindibatsire kurarama ndichienda kumberi, because zvinhu zvandakatotambira kuti ndo zvavapo, ndakungoda kuti ndararame ndichienda kumberi. Alright, besides zvekutengesa une zvimwe zvaunokwanisa here kuita, kungave kusona, kuruka kana imwe kosi yawakaitawo muupenyu? Hapana kosi yandakaita, but nditoriwo neshuwiro yekuitawo chero kosi ndiwanewo chandinokwanisawo kuita. Aiwa, tiri kupanzwa. Pane mumwe mubvunzo wendakanganwa zvakare. Kune mumwe munhu ari dambudziko rakada kana kuti rakafanana nerako iri, ungadi kuti kudii kumunhu iyeye? Ndinoda kuti ngaashinge azvitambire kuti ndozviripo, asazvipa stress yekuzvidzikisira kuti zvandadai zvichazodai so because pakuzvipa stress ndo pakuzvipa humwe urwere futi rova rimwe dambudziko. Saka kana munhu angorwara nedambudziko rakangoita seirorire
kutongotambira wotongotarisirawo zvemberi usingachafunge zvakaitika kumashure. Aiwa, tiri kupanzwa. Kuda kune munhu arida kuti akubatsire iwewe, anokwanisa kukubata papi chaipo chaipo? Okay, pa 0788226013. Namba idzi dzakarejistwa paEcocash kana Inbucks? Zvese Ecocash neInbucks. Panobuda zita rakanzani? Marvelous Machingauta. Alright. Ndofunga muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa. Kana pana afungidzira kuti kana kuti anzwa tsitsi arida kuti Marvelous atange something, atange business, namba dzake ndo dzatisa pa screen, munokwanisa kumubata, modonata zvamuda kudonata kwaari, kana musingadiwo zvini kuenda kwaari munokwanisa kuuya via Chibanda Media. Mashoko ako ekupesera kune mhuri yese yeZimbabwe ndeyekuti kudii? Mashoko angu ekupesera ndeyekuti ngavarambe vane rudo rwakaita serwainaro, vachibatsirawo vanotambura sekutambura kwandiri kuita, nevanoruwirawo nemadambudziko akaita seakandiwira iwawawo, ngavakwanisewo kuvabatsira kuti Mwari avakomborerewo. Alright, mhuri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo pano paChibanda Media muzuva ranhasi. Tichikutendai mese vakamira neChibanda Media, vachiri kumira nayo, vakamira nekuti Marvelous Machingauta ave anorapwa, ave anopora kusvika paari nhasi. Pari zvino ndoti chisara zvakanaka. Pawakarwara iwewe, wakambozamawo here kuenda kungave kun'anga kana kumaprofita kuzama kuti uve unobatsirwa? Ndakafamba kwakawanda chaizvo svika ndangoonawo kuti ndaneta. Ndobva ndakati zviri nani haro ridimburo, ende for sure parakangodimburwawo hapana pain yakazombovapo kusvika izvezvizvi. Ndofunga tada kuti tiende panhau nhau yekuti iwewe gumbo iri rakange raane nguva yakareba sei? Gumbo ranga raane 4 years richirwadza, ndopa rakazodimburwa last year. Kune mumwe munhu ari kuona this video ane dambudziko rakaita serako kana kuti rakada kufanana nerako, ungade kumupa mashoko ekuti kudii maringewo nezvawakasangana nazvo nepawawe nhasi? Ini advice yangu ndeyekuti pangava pane angava nedambudziko rakaita serandakasangana naro, kushinga ndokunodiwa uye hapana chisingaperi. Nekuti ini unogona kusazvitambira kuti ndo zviripo, asi kupera zvezvichitopera. Saka ngave vanhu vakashinga, uye kugurwa gumba kusiko kuguma kweupenyu. Pamwe pacho unogona kutoti wadimburwa gumbo racho wotova fiti sezvandiri zvinezvi. Saka kushinga kunodiwa, uye haufanirwi kuzvitarisira pasi, unofanirwa kutogamuchira kuti ndozvawava, worega kuzvipa stress, wozokazvipa stress nechimwe futi chirwere chaunenge wakuzvipa. Saka kutongozvitambira wotongorarama uchienda kumberiwo. Panguva yawaidamburwa gumbo iri, ungatiudzewo here kuti une zvawainzwa here kana kuti zvakanatsofamba sei kana uchiri kurangarira panguva yemadhokita pavaiita process yekubvisa gumbo? Ndingati dhera ndanzi ndiri kuenda kunodimburwa gumbo samangwana, ndakaswera ndichirwadziwa nerimwe racho risingarwadziri nemusoro. Ndikatomboita stress yekutomboti rimwe rakuda kurwadza ndichida kunobvisa rimwe. Dhera racho rasvika, pandakangopindemo ndakatozongopepuka kozi ndakapinda zvekuma11. Ndobva ndatongonzi verenga kubva pa1 kusvika hanzi verenga kubva pa1 uchienda. Ndofunga ndangosvika pa30 something, handichazivi zvakazoitika. Ndakatozopepuka zvekuma2. Ndakapepuka ndichiti mama, ndobva ndakazoti tanaka. Vamwe nesi ndipo vakati tanaka ndiani, ndobva ndati mwana wangu. Ndokupepuka kwandakaita. Ende pandakatopepuka handina pain yese, ndiko ndatopepuka ndichishamisa ndandiri gumbo racho rairema. Ndatopepuka zvekuti munhu atura mutoro ndatorerukirwa pasina kana pain kana chii. Nyange musoro negumbo racho rimwe rairwadza
zvanga zvatonyarara.